Varipo vese here vanhu nyaya? Ndara, magara zvakaipa. Varipo vese here vanhu? Vari ku. Vati kwanisa kuuya hanzi kwandiri kure makadii makadii vauya muchegutu kubva kusengezi uyo anobva kwabhandava kudambura saka ivo vanobva kusengezi Saka iye anoda kutudza kwekuitira ndikakuti ungatiudzira kuitira matare dare rimwe chete saka hanzi aiwa ndapotsa ipapo saka ndichazotsvaga rimwe zuva uri mungatindouye Iye ndiye anotsvaga muzuva. kana ndichakupa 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 dheti kana tabuda mudare Muri kuratidza kuti mamuchiwirirana nazvo. Ndakuwirirana ndamuti ndichakupa dheti kana tabuda mudare ava vakango Mazvoona kuti tsotsi ndiripi. Ndovakonesa munhu kuuya. Saka vakagarirei apa? atotipa nhamba dzadzo Ati kuti havakagarirei. tati vazokwira nyaya Totaurei pano pasina munhu. Munotiwedzera time. Tochitaurei. Haana kuuya nekuti haana kuramba. Ataura nemi akati ndingatofona uyu andipa nhamba pano ndobva mawirirana. Ndobva mawirirana. Inyaya yei nhai baba? Nderoro. Pamusoro iyi. Kutaura muchidimba hatisi kuda kuitaura because haina vanhu vakakwana. Toda kuti munhu munhu tobvumirwa kumupa mikana mitatu yekumuletsa. Kana azoregera kuuya ndopatinokwanisa kumutonga asipo. Saka munhu anopiwa mikana mingani? So nhasi kuti one achadeedzwa futi. Ende toda kumudeedza kuno. Eh, pamusoro imamo. No nyaya yangu iripo ndeyekuti ndingangoiti muchidimbu. Vadzimai vangu ndeava vari apa. Eh, pane mwana wekutanga watakaita navadzimai vangu. Inogona kunge yaida zvinhu dzenyu. So mwana uyu azvarwa 2012. Pakamboita kakusada kusanzwisana pamadays pakukoniwa kwaitwa mwana. So ndobva tangogara iniwo pfungwa idzodzo dzangozobuda mandiri ndobva tangotanga kuita sei kugara Kugara navadzimai vangu. mozvikanga mongoita sezviri normal. Eh, ndobva tagara tagara isusu ndofungidzira kuti muna May ndopandakachinja vana ndichiti vanodzidza vachigara kwasekuru vava vari ikoko vadzimai vangu vakawana ambuya vairwara mamuri muna June ndobva ambuya vashaika ndobva taviga ambuya ndobva Hande parongwa kunyaya uri kunochiruma. ndobva taenda panyaradzo taenda panyaradzo ini ndofunga vakatanga kutungamira ndivadzimai vangu. Hande panyaya. Alright. Zvauri kutaura ndezvakakonzera. Zvakakonzera chii? Alright, alright. Saka panozouya vanhu pakauya munhu aiti mwana uyu mwana wangu. Akauya achikureva mwana wako. Ehe. Ndobva paita kuripisanwa kwakaitwa nana ambuya vangu. Vachiripisa munhu iyeye. Vachiripisa munhu iyeye. Ini handisipo nekuti ava ndandotovasiya variko vadzimai vangu vakasara variko. Pazoitika nyaya inda ndatodzoka Ava ndiani mai uri? Ava ndimaiguru ava vanoteedzana vakadai. Ndobva patorohwa zvibinge nei nei. Ndobva varipisana ini ndichizomubvunza because nyaya iyi ndakatozoifonegwa natsano hanzvadzi inoteerana navo navadzimai vangu. Ndovakatozondifonera. Ini ndobva ndatobvunza kuti ako nyaya iyi yandiri kunzwa iyi ndeipi wanzi ano nyaya iyi mimi yanga ichazotaurwa nechi nevanhu vakuru pana changomhanya asi nyaya yanga ichazotaurwa nevanhu vakuru. Mai Rumbi vari kutouya kuno kureva mai guru vavo. Alright, akatidambure pano. Mai. Chii chakaitika? Zvavari kurondedzera ndizvo zvakaitika. Saka ndiye muridzi wemwana munhu wacho iyi. Ai akangouya kuzotora mwana tisiko. Mwana wani? Mwana wacho ndewani? Ahazi wake. Ndewani? Vadzima mai vangu. Kuti no. Munhu akatora mwana asiri wake hamuende here kupolisi kunomangara? Unoenda hako kunomangara asi handisi Kwete kuenda hako. Makaenda here kuna aripota? Mabirwa mwana. Aiwa. Kusei? Ko zvekumubhadharisa? Ah, zvekumubhadharisa ndana mai vakabhadhara vakachajawo. Vachichajirei munhu asiri muridzi wemwana? Makaregere kuvarambidza kuti ana mama musaibhadharise munhu Asiye muridzi. wemwana. Chipindurai mubvunzo wabvunzwa namambo. Hanzi saka muridzi wemwana ndoupi? Handinatsoziva. Handiti makatakura nhumbu here? Ah, saka pakaipa. Amai. Saka zvazvakuda manje, zvazvakutoda yanyaya yeDNA imwe. Asi vanotambisira dare mukuru. Asi vanhu vacharipiswa, vabereki venyu toti kuvada padare pano. Venyu imi vanokuzvarai. Vatezvara varipo. Vanondizvara varipo, mai vakashaya. Ndimi mudhara. Eh, mune undyire husina kana akamboumba. Handisi kutongai zvangu. Asi ndoda kukutongai. Aiwa, andokutongai chi? Munhu wacho asipo. Pamusoro imamo. Ah, plus nyaya ingatingotoitaura iyi. Pamusoro Because imamo. munhu asipo wacho hatorinawo mhosva. Pamusoro Eh, imamo. aiwa. Ava vanhu ava vakauya pamba nditya Eh. vanhu ana mai vedu isusu vachiripo nana sekuru hanzvadzi dzaamai. Ndobva vati muno mukati memusha mune mwana wani wedu. Ndobva tavhunza kuti ko mwana wenyu makaziva sei kuti muno mukati memusha mune mwana wedu. Vanhu ambva vati toziva nerupawo. Handidya vatitoziva nerupawo. Avava ndopa vakati tora kubhadhara, tobhadhara mombe yedhemeji. Ana Rupawo amai rwacho chaive vasati chii? vaenda. Hanzi rupawo rwacho chaiva chiri chii? Handizivi, takamubvunza kuti rupawo rwacho nachii. Chaive chii vanochiziva. Chii chinoonekwa pavanhu ivavo kuti mwana wavo? Ai, inangwando chandakaona. Aiwa ava. Maiguru. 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 Mirai. Chii chii chinoonekwa? Ati? Chii chinoonekwa kuti ndipo pa ndo mwana wacho? Aiwa, zvakamboitika uyu munhu uyu ndakambodanana naye. Vasati varoorwa Ndisati neava. ndaroorwa naava. Saka pamakaroorwa neava hamuchangobva kurara naye. Eh. Ava ndobva vanoti tiviri. Mabva. Vanochera mabaira mabva kuchera mbeva mabva kubewa pamberi. Ah, tine urombo. Saka makazoita here umwe mwana futi kuseri? Eh, ndinawo tu. Nevanhu. Ivava. Because anogona kunge aiuya achipamha futi. Anogona kunge aiuya achipamha munhu. Zvinoitika izvi. Asi inini hangu ndoda kutonga vana baba. Munani mudhara? Ari kuti ngwasha. Ngwasha uya uteerere. Unoitwa padare uya apo padhuze. Ah, uyu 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 iye anofanira kuziva kuti zvinogona kuitika futi chero kwaari. Baba ava. Eh, good. Baba ava vakaripisa munhu ari kuti muridzi wemwana, asi vaine munhu futi wavari kuti mukwasha ari kunzi muridzi wemwana. Ndobva vazviita pasaidi. Zvavaifanira kuita nyaya iya yauya. Yaifanira kuzikamwa even neuyu. Vanhu voiziva mese kuti ah, kune munhu ari kuti zvakazvaka. Tadii tambo stage yekutanga kuzivisa Here nemwana wenyu. nekunzwa kubva kumwana wenyu kuti chii chakanyatsoitika. Because mwana wenyu akati mwana ndouyu ndobva akura. Ane nenguva yakati mwana. Ane ezvinezvi ane 13 years. Eh, saka uyo uyo tichada kumuchaja mari yamaidla muchichaja uyo mari yekuchiredzwa asi uyu ndiye anofanira kubhadhagwa. Uyu. Imi makabhadhagwa damage nei nei? Vangabhadharwa damage chete. Eh, maibvuma kuti mukwasha uyu. Zvakaitika pamusoro iyi. Aiwa. Aiwa, mire amai. Mire amai. Hatidi kutungamirwa zvenhema. Zvakanaka here zvakaitika zvekuti uyu anochengetesa mwana mwana asiri wake mozotora nerweseri uyu asingazivi makutoendesa mwana wacho. Zvinoita here? Aiwa, hazviiti. Saka baba imi. Ah, ndoda kutongai. Mirai baba, mirai, kamhanya. Ndoda kukuripisai mombe nehwai. Musaite tsika yakadaro. Mombe nechi? Musaite tsika yakadaro. Haisi tsika yakanaka. Pamusoro iyi. Zvakaitika. Mirai amai. Mirai amai. Imi muri mwana sevava. Mirai. Ndimi chiko nyakutakura nhumbu imi. Zvakanaka here zvakaitwa nevabereki venyu neushu? Zvekuti munovanzira dai because uyu ari kuti mwana wake sezvaakaudzwa kune vanhu, ende muri kunzwa vari kuti handichazivi kuti ndewani. Ko akadero ari uyu, matombomutora mamupa munhu pakusaziva kwavo pape, anogona kudero ari uyu zvishuwa. Nhai baba, murume uyu hamuna kubhadharisa damage here? Asi mukuziva kuti mukwasha wenyu Ane akamboroora uyu. Aripo here palist, palist ramakanyora reroora? Gara zvakanaka. Iwe chamwari, hauna mbonobhadharawo something here? Pamusoro iyi ndakaenda mama, ndikatonyorerwa list, ndinayo. Damage riripo here? Eh. Baba, muri kuramba kana? Ah, list ndinayo. Baba, muda kudya vanhu vaviri panguva imwe? Munoerei? Munogaripi? Musingisi. Ah, mudhara wangu, bhadharai zvandakuudza izvo. Uya uya, toda kuti abhadhare macosts. Iwe ndounonyora macosts iwe ekurera kwawakaita mwana kusvika paave izvi. Anofanira kubhadhara macosts, but pari kuda kutotsvagudzo futi yekuti mwana ndewani chaicho. Mazinzwa? Ndopamakupindirai manje. Ndewauyo zveshuwa here, kana kuti sezvo mai avati handichazivi, ndakabva kurara newe ndikanorara newe. Vanhu vakadzungara kudero variko. Iwe ukachera chigubhu chache. Tine imwe nyaya yakaitika uchegutu, muri kuiziva, iyo yemunhu aka aka akambogara nomwe munhu, ndokuzonopa futi mwana mumwe munhu. Iyi. Dai vabereki vaikwanisa kuchaja uyu asina kutaura. Vakagara pasi semusha, uyu ndeaivanzirwa, uyu achaoni mwana wake, mwana akaenda. Pamusoro wedare, pamusoro wedare, inini chandiri kutokumbira, ndiri kukumbira kubatsirwa. Ndosaka nyaya yangu ndakaiunza kudare. Ah, toda kubatsira. Nokuti nyaya iyi chaiyo kwandiri iri kundirwadza zvakanyanya. Ah, chokwadi. Asi zvinhu zvakaitwa ka, kana inini ndakatombobhurema kuna natizvara vangu, ende ndofunga ndo nyaya ndakadzokora ndekuti ndakaitaura nyaya iyi, ndobva ndatomboenda iko ndisati ndauya kudare, ndichida kuverifya kuti ndinzwise kuti ah, nyaya dzacho dziri kumbofamba sei. Ndikatokwira navadzimai vangu ndikaenda. Chiwa chamwari wangu, nhasi hapasipo patiri kupedza nyaya. Tiri kudeedza uyo siwo ndika iwe unoomerwa here nekuda uchegutu? Haina ndachondiomera kusvika nyaya So yapera. Vanhu vekuchegutu vanojamba one Friday izvo ikuya, saka iyi yacho iyi takaidhetirayo, mobva masamona uyo uya kuti ouya kuchegutu. Asi baba, mombe nehwai ndikuzvida, tiudze kuti zvinouya rini. Alright, ndiri kukupai mwedzi kuti munadzo kana kuti hamuna, kuti tozviona ipapo. Tozviona ipapo, but ndoda kuchajai. Mazvinzwa ka? Ndoda kuchajai. Wazvinzwa here, mbuasha? Yamakaita baba. Chidai munoignore, chidai munoignore.